kuraeswa here. Wanguishe. Inotenda Mwari ndani kama swala na. Wena utenda Mwari. Achibuda urwa munzeve. Achabudi urwa. Achabudi urwa. Inoda utenda Tenzi Michael. Kwandikaita panapa ndaisa kufamba zvandikaita. Uya kwandikaita panapa ndasingagoneka nakufamba. Kana kutomira zvandikaita izvi. Ndaitoti Mwari kurudyi Mwari kuruboshwe. Musana wangu waitorwadza ndasingakwanisa kana kugara. Asi ndakwanisa kutofamba. Asi kwazvino ndakwanisa kutofamba ndakafika ndega. Famba tone baba. Ndibata. Anachiremba wakati akatsemuka mabhonzi. Uyu anachiremba wakati akatsemuka mabhonzi. Ndova ndati enda zvinzi. Ndovati enda zvinzi. Baba. Chishamiso kai. Ndocho chishamiso. Famba wetori mwanangu. Ndoda kutenda Mwari. Ndakauya pano singagone kufamba kana kugara. Asi nhasi ndakutofambawo nekugara. Saka ndoda kutenda Mwari. Kofamba utione baba. Ndakutofamba. Nasi wauya nani? Ndauya na baba wangu. Jar. Manya uyetweni. Wamjar. Taurai wotinzwe. Ini ndauya kutenda Mwari pano. Saka pandakauya pano. Ndakaona zvichitochinja. Nanhasi akutofamba oga. Saka ndauya kutenda Mwari. Mwana uyu akauya pano akabatirwa na. Vamujara. Ndikawaprofita zvekwambura mbinda. Kumusha kwavo pasu. Mbofamba imboenda uko baba. Kana aiwa. Zokatoni. Ndimwari wemunana. Ndiye Mwari wezvishamiso. Ndiye Mwari ane simba. Bhiri haisi yangu, bhiri ndeye baba. Simba harisi rangu, simba ndera baba. Ndatenda hangu.